inda kuita ndakamira macho. Yes. Keta. Ladies and gentlemen, idambu kutaura yakaipa. There was this other old man. Angari pa renki yembare paipa. Andizika. Ndova abirwa chi wallet. Abirwa wallet yanganye bands rese shamwe. Zvikanzi ndianatura wallet yangu vanhu vese zivi. Zvikanzi ndati ndianatura wallet yangu vanhu vese zivi. Zvikanzi varume hamusida kutaura here. Ndianatura wallet yangu ndisati ndaita zvandakaita bhuruwa. Iwe. Vanhu zivi. Dzachikora zvadzo. Dzakunyepera kunge dzikutsvaga something chichichi. Saka pangobudikira mumwe blazi waiziva. Blazi uyu nenyaya yekutya kuti pamwe anogona kuitirwa mushonga waiziva. Abasvika vangotambidza mudhara yachi wallet avati mudhara yochi ita zvauri wallet yako ubva wabva panapa. Mudhara yavatambira chi wallet yaye akaisa muhomwe dzakutofara dzinoda kupinda chi mukombi. Saka vanhu vanga uripo vakashamisika imwe yeyo zvikanzi mudhara yakapenga. Mawindi kunyanya ndiwo ndakanyanya. Ndobva waenda pamudhara uyo manje. Zvikanzi kuna mudhara. Izvi zvanditoona wallet yako. Zvikanzi bo. Zvikanzi tanga tida kuziva kuti kubulawayo wakazoita sei. Mudhara zedzi dzakachikora dzakadai. Zvikanzi bulawayo ndakambobirwa futi mari wallet so zvokuti hapana akaidzosa. Saka ndakazopedzera ndakufamba kuenda kumba netsoka. Nasutawo yakanetsa mumba. Nyaya iyi yandakuda kutaura iyi. Yakanetsa mumba Sikero. Mwana apuwa homework. Okay. Kubva kuchikoro. Yes. Keduka mufana. Panda but hamusi wacho zvake hayo angaripo. Akanyatsoenda kumba ndobva anobvunza uchi mubvunzo waudzwa naticha wake semwana. Yes. Nice. Ndobvasvika saka mistake yakaita akabvunza vabereki 1-1. Alright. Saka akatanga kuenda kuna moms. Ndobvati moms ndapiwa homework. Hanzi mundiudze kuti vanhu vakabva kupi. Okay. Mbisi wangu. Moms achi vakati kwenyu kuchikoro hamusati madzidzisa here kuti vanhu vaimbova zvima homo sapiens zvima chichi vanhu vakabva kumakudu. Ndobvati ndaranga rakabva riletawo nebhuku rehistory. But anaguma ipapo akabva enda kunani kuna mudhara. Ndobvati mudhara vanhu vakabva upi. Ndorati ndobvati vanhu vakabva kuna Mwari. Okay. Minduro dziri twi dzabva zaita sei dzasiyana dzatanga. Saka panda akashaya zoti saka iyo ndonyora chaicho mubhuku ndeiti mani. Ndobvati but dedi oneka moms ndavabvunza kuti vanhu vakabva kupi vakati vanhu vakabva kumakudo imwe kuti vanhu vakabva kuna Mwari. Zvinombofamba sei? Mudhara wacho wanga ari munhu anga ari intelligent angoti well isusu rudzi rwedu kwatakabva kuna Mwari. Asi vana mai yako zvavo vakatanga ari makudo.